leadership guy inonoke no delay ati wana president kati kuingeja vanhu vavo ati atiri kunoko aya tiri kunoko aya tiri kunoko sagara toshenda nawo tobata valinda murema tunoona vamwe ana chairman Edgar agare papo. Patience dzakakosha vanhu. You've been patient since 99. Utadza ta patience dzeu 2 hours. Ini ndikuyako but the strategy guys, the time is running out. Time is running out. Sure. You involve us. Please. Tikutota tove panic mode. Chokwadi. Yeah. Right, hey guys, hello guys. Itime today zananda yani varume. Itime today zananda yani varume. Ende andisena yasodera ku mina ndisodera ku ruta. Kwashiuta chido chiripo wena pati mari ndo pasina. Chido chiriti mari hapana. Mari yanga iripa wanda yekutengera wangu. Mari manje ndo pasina. Hanzi ngavo iti vafeti vari. Aiwa ndikutodayo ndauya navo. Ndauya navo vari macho. Varume vevanhu handi vamadhari zanda varume hakuna kavashoma nai munyika nai munokuti kudikwe varume ishi vashoma munyika musaka enda kuigirai varume kurimidzai kumbowandana imbodezanai muwande musvike pa5 wai ndobva ndanyatso kuintroduce varume vacho ndinavo varume panapa asi handingakutaridziri kuti munozopaparika patience mushaikwa alright kwanzi takawanda toshota hamungazowani mose wosvi kunongowanawo ka handimuzati kunongoitawo laki kune vanosharudzwa kune vanongozosarawo muchawanawo next time kwaina bebena present okay yamira ipapo makadaro itai muchitega vamwe muchidana vamwe kuti kwaita varume hanzi tauya namaidi ndokungwara kaugutanga muchangamo imbinga ndaine mbinga maiona kuti mvura yatopera ka nezuva pakaramba ndakatotadza kana kuivhu kana pakadaika but manje kuramba ichibuda guys ndo problem yenyu saka muchigara muri single musingawanikwi muda tsvaga mbinga munoshanda mari yenyu mose munoshanda mose kana muda kurogwa murogwe sirai nezvekutsvaka mbinga izvo rogwai pindai mudzimba mugari murogwe muda zvekutoti kwai mari zonambe kuberiko makaita sei pindai mumakicheni apaiendisa mudzakamira sei vari mari zvinyaya mari iyo inoita kuti mugare muri singu nokusingaperi iwe kuda mari stereki imi muda vanhu nemari mune mari munayo mudana nemari munayo here mari munoita musasi vari mari good looking ndiyatsa kuvanyaya sezvo vari uko itai fast guys hanzi vana anozowandisa tokuti uone kuti ka une laki tokuti uone kuti une laki hamudisisi vanokuzamai shuwa sisi nyano kuzamai uvedwe ndokuzamai mutendi ndinokuzamai kuti zvinhu zvenyu zvatoita mushi munyatsokumira mumwe nomwe aite wake asi zvanhu zvacho munozvibvunza zvemari musati matomboona kana vanhu munogona kubvunza zvemari musati matomboona kana vanhu muri vanhu vakaita sekwe
imimika right kana varume ava ndakutaridzai imimika makati changamu kuseri muya munotaura kuti ndikuda kuita kuti ndizokanda manamba handiti yesi queen kana mango vaona changamu kuseri uku mutomanya kuti inangu indada zvimwe muzotaurana kuseri kukanjika zvimwe muzotaurana kuseri uko ini ndendisipo ipapa muzotaurana nega kuseri anzi namamomuro zvimari ndinayo bheki imi munayo seda hatina imi munayo se hatina right kesilingana ndanzitauya aiwa shamwari isusu takatorogwana napedhi panguva yacho nga sindangana chinhu takashanda tese sha takatotanga from scratch tizoti ndodhimanda ndotomudza kuti shamwari kana uda tondiitira machiripitika uigona tokusira imbe plastic tobuda sindangana chinhu ndotogona kutaura ndichidaro because ndakatozvitemba hanoona ndakatozvitemba because takatanga tese tichida ndichidla nelacto ndichidla nemaveji ndichiri pamaveji ndichidla nemaveji kuti nditeka life kari nani anti mashona saka munotanga mose go somewhere. Love is not all about money and zati love aidliwi but you help each other chikuru imari ikudanana ndikavanadana God will bless you with money mona koma mira kuchiya zvimugari kuno kongomira kose kweni kuno mune wakadzi muta mshora right ndavani mbika dzangu mbiri ndayana nehanzva dzangu mbiri dzi tasaendesa mucheti hona iendesa mwarawara matosvika 5 waya ndozvane kudira 500 apa panongozonongova nonungwawo very inotira kuuda kufona asina nakutifona andati ndatifona wotomanya ndochanga ndatima message ndakuti fona ndatima message unouya ku WhatsApp zvokana umanya nokufona saka ndorega live ndichimanyira munhu wani nai vaiva vanzva dzangu dzotsvaga vakadzi zveshuwa ungativunza kuti varume naye Grace ungati varume varipi vari kumba kwangu uri kuvaona wani wonditi kwai varume varipi vari kumba kwangu zvokwai vanogara kuti vari kumba kwangu mubvunzo wako wofutiwe havanyari asi kuti havasi vanhu vemakamera ndiona havasi vanhu vemasocial zvokudaro havasi vanhu vemasocial media havasi type dzemasocial media saka sevanhu vangoti sisi titodawo kudiku kana pakicheni titsvaka vakadziwo vasikana tibatiza miri kati ini zvangu ndoita pajekerere mowana vakadzi venyu pajekerere kuitira ramangwana vari kuseke yavo mukuseke ivi hanzi mutuzoti vane makoti manganitigere taisa masiki allright hanzi ndatouyawo neuyu ndanzwa kuti kune varume uyu wakangwara wauya kuwhatsapp aiwa isiriyo handina namba yandaisa handina namba yandati ndaisa sofa uyu auya kuseri arisa meseji yake allright ndoari ndichakubata kuseri koko hanzi yendisam shuwa iyendisam zvishuwa apa wekwende giant chiso hamusi kuzvoera chipiko chi chamuri kunyatsokuona ichi iso chamuri kuona ichi ndozvakaiti vakomana venyere kudai izvozvi kuti zvikomana zvenyu zvakangoita zvimwe imwe yaye tasaenzami mwari pafoni regai apedzi pafoni apa agouya panapa ndioni uya touya kwai ndatouya kobatawo nzvimbo avauya iwai muri kuwakakanda mameseji kuseruku vazara kuwhatsapp vazara nai faith munhu ane vanhu anobvuma kubuda pakamera munhu ane vanhu anobuda pakamera kana ndiwo nyatsongozvifungawo nokuti munhu wake anomuona ka pakamera munhu ane vanhu anouya pakamera here umwe ari kufoni uko regai amboyoningirira maiwe mameseji nasi zvangu kwai vakasimba musafone muri kufone iko ndati mameseji kuwhatsapp uko zvakaoma muri kufonei uyo ndamuda munokandai maningikiri masivi kuseri uko chali kune vanowanoka kuti vanoshaya mwoyo ndozobata
ndati musafone itai zvokukanda mameseji anai wedu we naifodza vanocha vanopinza bhisi vazara right mameseji aza kuwhatsapp aiwe nemakore aiwe hanzi vanoda here ma41 ndiripowo ndauyawo ne41 dzangu ina handizoziva hangu ndichazovabvunza varume kuvanhu guys ndiri kuisa varume kuvanhu imi munoda kutaura zvina basa varume kuvanhu umwe ushu arapa uyu kaensamaka kablack beauty kapotebu unokaavanhavaka indiri kuti musafone muramba muchingofona makaita seko kapotebu moisa mhomwe mukamhanyana kwako aka kechidiki kayanga mozodei turikugadzirisa nyika imoshora kayanga saka unobva wandisharudza kuti ndikuda upi andika kana ukaya kuwhatsapp papa utaura kuti ndikuda ushu andiona ndikuda uyo kana ndikuda ushu animaona unototobva wamenchera kuti aindaona hangu ndikuda chi ndikuda kakapotable kana kuti ndikuda giant anoona pana giant pane potable so unobva wataura kuti ndina giant ndikuda giant ndikuda potable andika kuitira kuti ndidikwa pin number please ndipine number dzavo number adziti kupinda zvino kuti munosora azviti number azviti kwazvatiyarwa pano siyana ine yakabata mvura please ndewangu ananzi ane maski yo ndewangu ane maski ane maski ngochani anoda varume hani vakadzi ari kutsvaga swaga ari kutsvaga munhu anoda kudi anoda kuzomuroora zvino kana oda munhu akadai hazvizoyatso kubuda ane maski haasi kuita ane maski haasi kuita because ichi ingito shumburesi kwana iwe hanzi ndiri kuda siku vese vadiki kuda kugotisa ko kana mukati vakati ndiri kutuda mamanikikiri mashuga mami zvozikamwa here izvozvo nai hanzi tiri munzara zvesisi varume vasho hanzi vanoda vana mabhumbi here mabhumbi ndochii vhiji aiwa kudya rudya chiguta wena hakudya rudya chiguta shemu kudya rudya chiguta mai vanatana matoya here kuseri kwai paita dark and lovely uyo wawo lizi uya kuda dark and lovely uya kuda dark and lovely lizi uya kuseri eyo kusada ndiponesa nemukadzi wako Douglas hanzadzi unoda kundipondesa panapa ndichichaende mina mainana gulezi handidi kwanzi vaneshoti avo vazodzoka vareba vaneshoti vapfupi ava vaneshopi ndo vapfupi zvavo kwai ndomuda kadaro nemaski yake maski ingochadava ingochadava hanzi ari black asina maski ngauyi uyu weblack beauty wanetsa uyu warira weblack ari kurira hanzi ndodango nesleeveless okay chips Williams uya kuseri kanda sivi kuseri vhijini redu fe iro vhijini redu fe riri kuisa my big sis riri kuisa mahatsi iro chitaipa ismail kwanzi isaizi yangu chaiyo isaizi yako ane black hair hanzi giant watora chimuti saka watora chimuti ndiyani apa potable kana kuti giant una mutendera wakazomubhadharira mari yekupinde hanzi akabhadharwa nemumwe kwaiwe wakabhadharira gulesi neyakwe ndati iwe wakabhadhara yako here neyagulesi kuorganizira shumbresi unoti shumbresi ana dress iwe inema shumbresi hanzi shumbresi asi une crash naye here iwe une crash na shumbresi because kana ukangosvika palevhu ndoda kutsvaga shumbresi kuti shumbresi uripo here palife une crash ndazviona une crash shumbresi kwanzi unoda here dress hanzi giant please
Right, tichameka sure kuti paiti vachange vari ti. Tichameka sure, that's dark chocolate. Tichameka sure kuti vaida. Ai. Hanzi jura muzere we cross border. Aiwa giant zvedumbu zvomosenda kuchimuropera. Unoenda kujimu zvino zvaani dumbu rake because hakuna munhu anomuti aende kujimu ari single hakuna munhu anoti aende kujimu hanzi ndafarira nevest tati vyakuseri hapana shadhi pano shadhi achindepi kuno kushadhi kuno here vakomana musadaro imi shadhi pano ai pane umwe unonetsa murume unonetsa apa unoti ndorova 50 rounds kwaichi 50 seconds hanzi what's happening with them in subs no ndiri kutsvaga varoora vepano padiaris kwanzi juru ndakati undibhadharira waiti didn't answer nanyasha ngazogoroze kuti zvemessage yake yakatsikirwa nedzimwe ndo okay hanzi message yakatsikirwa nedzimwe iwe juru unofanira kuenda kugulesi kwa chero zvikaita sei unofanira kutoenda kugulesi iyo ndikutodhimanda hapana chakaipa hanzi gulesi uyaishimbe hanzi nashimbe ndorida dress handina ndorida vajuru ari kutorida hanzi ndikurida hanzi ndikutorida handina dress hanzi wevest ndamufarira uri kuuya hanzi masingure teresa gobvu kanda kuseri kanda WhatsApp kwangu ita fast ita wachangam ndichamarika next time unofamba wege chama hanzi vane mukadzi uyu ani ane mukadzi naise kai ini ndinaye jurana uringo chani mukadzi upi wewe nai uya ane short rekaki ndipei kuno unogona kuti aite tinozondira kudai kwai giant please all right misha ukunyeba ndatotengerwa doro rangu ririmo riritina asine ndichitongorirova palive ndatotengerwa mama rangu auyiwa nawo panapa ndikatonzimusana michitenga drinki woshora wakambona vajuru vachingoenda vajuru mufana wangu zvokutoti vakatouya havatoindi vasina kusiya kana bhega unotamba iwe vajuru vakatonzi vafikwa ndotodhiraivha kuenda kunogara kumariro kuJoburg nokuti munhu wangu zvokudaro right guys saka ini ndapedza nemi hanzi vane maski tatiityai mwari maswera seiko vane maski Juru is heavily married. Yes, he is. He is very much married. Andina chingotora mbichana here nyasha last time pane vakawana vaya 1-2 pane vakawana papa last time pane vakawana nasi mowanawo mangwana muchingowanawo muchingodaro ini vari makangoya pana pandochingobaya live muchiwana vari muchidaro namba yeWhatsApp kana usina waruza because namba yangu ine munhu wese one nyasha one yatumwa na nyasha ndiwa da one round vese ndiya bina tsala zvemsoro nyasha next time asi zvainasi guys vanenge vari muJoburg zvavo ndoma vari muJoburg anditika kuRandburg vakatobhuka zvavo vakabhuka zvavo pa hotel iri munhingikiri iri muJoburg imomo ndopavari anditika because kuno kuvangoshanyawo anditika vangoshanyawo saka kana uri muJoburg unogona kuvata nhasi wakagumbatigwa hazvina kuipa unogona kuvata nhasi chaive wakatotsamira pachifuva who knows uchitokokotiwa unogona kutokovata nhasi uchitosukwa ndinhingirikiri ingura hanzi giant ngaatengese to the highest bidder manje ndikabhidhara bhudha wangu zvinozobuda here umana zvinozobuda here ndikabhidhara zvadza umana haizonyatsobudawo hanzi vari kuJoburg papiti vavinge ukauya kwandiri kuseri ndokuudza kuti vari papi woinda kana uchida kuinda my sister ishuwa hanzi papi ndinovaona ukazoya kuseri ndokuudza pavari woinda unovaona vanokufonera mosangana hanzi kuda ngu ane vhesi uyu adzari chimuti munenge muri kungokukwidza iwonera pachingokuona naye
munhu atatsa foni indati musafoni vanhu vari kuramba vachingofona saka ndodi chega ndiindewo right guys ndione mameseji enyu nokuti vanhu vacho vanhu vatove kuseri vakutofona hanzi mashofe aya aiwa Leonard havasi mashofe ava sitomborikana mashofe wena ava far from kuita mashofe but handingatauri profession yavo pano handingatauri profession yavo far from being mashofe far from aiwa kapaulini ati anoda kuenda novaona saka ndida kuvaona ndingarambidza munhu anoona vanhu here nhasi hanzi wekakishotiwa tiko yo dark guys are golden hey kandida netisheti yeblack okay alright guys indakuinda ndichadzoka palive asi mashofe aya Leonard iwe Leonard usagwadziwe Leonard rekagwadziwa nokuti uri murume washaya wako usagwadziwe Leonard rekagwadziwa usagwadziwe ndakakuti varume vari panapa huyai kuseri kwai mashofe chima truck driver ndo mashofe ndakati varume huyai kuseri uku muchindipa fee yacho ndikutsvagirai vakadzi monipa mari yangu ndotsvagirai vakadzi hauna kuuya wakuona vanhu vauya kuzotsvakira vakadzi vavo pano wakuita godo wakuti kwa he mashofe api mashofe api hasi mashofe aya hasi mashofe aya hanzove vesti anetsauri vose black beauty mamone black beauty mamone uripo ugwadziwa Leonard kugwadziwa iwe kuti hausiriwe uri panyanga dinandi uri iwe ndakusapa kamera uri kufara usingaiti usagwadziwe Leonard wadzanai munga hanzi moro najuru wadzanai munga mukwaziseo please ndomuziya I know him from somewhere wadzanai munga hanzi mhoro uri sei navajuru unditumira message ndomuziya hanzi muri sei navajuru right guys tafara handitika tambofara saka ndakumbono atenda kumameseji enyu kuseri handitika hanzi ndisa chicovid ndinyanza kuona chicovid chimaski right nhamba dzinopiwa nengaya kuseri kana makuzochata dai montidana muchato naika ndoya kuzoita MC koko montidana ndoya kuzoita MC koko kana makuchata naika moya kuzoita MC kana makuchata saka tobatsana time guys atika tobatsana manheru handitika tobatsana manheru regai nimbo atenda kune vari kuseri bye bye ada kuona mukoma jurishwa kwai mune chidumbu ada Leonard ndikuya next ya uya zvakanaka yakona kuda kutanga wathlovesera vamwe vanhu mukoma juru munovaziva nditika ve cross border association mukoma juru right bye bye guys tobatana paleta